Kungoti unazati ndezve kumba iko ndokutembeni ndokuziva ndachizokuti handitadzikanga kuigwa nyaya iyoyi ndachizviziva iwe unozviziva ini handiti izvozvo ini kanodeoka ropa sha unoziva kuti vese vanhu vemunomu unonyatsoziva kuti kwakanzi kwanetsa vanhu vagwa handiti pashaya kana kuti vanhu vazotaita sekukurohwa vanhu vanotora chidanene kuti uya urove vanhu kuno ini ndinorova indorova inini ndichikura chako ndetorambidza kugwa nevanhu ndakamborova umwe ndakaita sachafa handitirwi izvozvo pano pamusha wangu panapa chikomba hapana vazviti inini chekutanga chikuriro changu cheseka even nyangwe ndichiri mwana kuprimary kuchikoro cheko asi ndambochitwa nemusikana ndinorova inini indinonzwira vamwe varume ndendakuonasa kuti ndini manjona saka hasha dzinenge dzakundibata seidzi ndindakuona faneka kuti ndiwa handitika chirega ndigesi ini ndinorova hazvitiki